ndadzoka muri nyoro ndiende mberi ndaumwe wenyu kuitira kuti pamberi apo pachapinda supu yekuti iwewe wega atisiushidzirai batutara zvakataurwa newakauya wachikuita basa iri tiri kuwirirana here wabereki saka pepa iri resero iri tinoda kuti chitatu kwai chitatu chega chega hakuna vimana tatononokwa izvo tingadai kurutikana kungoti tikapana nguva ya 6 o'clock tobva tauya semaunganire mamaitapa wakwaungoti sero cheanenge ane pepa rake wotoona kuti wekusere kwangu uyai kunoko bhoenda uko wesere rakati bhoenda uko wesere rakati bhoenda uko kwaungomaka kuti ningauya here kwautotika ta asina kuuya hanzi kana waita rwendo kumbira kuna sero chea kuenda mutaurire kana kwandiri chairman unosvika ini ndaitawo chinyi ndafanzirwa ngawe ndaita rwendo mushaitatauya pachama paregister nendisiri boba wari kubasa yes ndo tiri kutaura zvakangofanana iwe shamari sekuru nyati tererai zvandiri kutaura ndati chitatu chega chega kwete everyday ba izwai nyati munoti mimi chitatu munenge muri kubasa imimi ndicho munopa ripoti kuna sero chair wenyu kuti chitatu nini umwe wangu nendisiri boba ndiri kubasa sero chair wenyu woziwa anenge akutoziwa akuitira kuti azokumakei kuti tik present handiri mupazwa zvandikutaura handi kuti tinoya everyday papanapa tinoya chitatu chega chega chitatu chikasvika totika munhu chitatu chikasvika totika munhu register rine rusanza ndiro iri chipi sero iri kusvika hanzi kana takwenda kovhota sero chair uyu ane bepa rake iri ndiye achanga ari pekutanga hanzi pakuvhota kwako zvemuchaita achaitanga dzako kuita zvaanoita ati muballot box kuti wapinda panumber 1 uyu sero chair achanyora kuti number 1 apinda ndi obey vanyora panapo obey atonyora pepa ranenge anaro number 2 ndiani ndi John vanyora 3 ndiani ndi Sara 4 ndiani tinhingi hanzi zvichakubatisai mega nekuvhota kwako komuri kuita according nepepa iri ndausiri ungopinda chipindireba usina kusvika nepana sero chair wako uri kutanga wasvika pana sero chair ndiye achabva akutika kuti chienda wadini enda wapinde uvhota hausiri ungoita zvataita kare kongoti wasvikako kungosvika kuti ndasvika chitupo changu 4 kwautopinda kwautoenda kovhota gore rino zvizachinja pane protoko yekuti sero chair ndipo unotanga kusvikira handi sero chair yegaba kune warongwa wakawanda muchawaona musi wekuvhota wacho wanenge wakagarira basa irori sero chair tiutaura ndiye munoziva ndiye wemumutana menyu kune vamwe wasiri wemumutana meduba like waudzwa awo ndiwo wanenge wari kumonita izvozvo wanenge ari kugara pasabhuku izvozvo ombo yako kupai mahighlights chete saka taramba kuti wamwe muzofomoriwe muzimbabwe kwazi anenge asina kuatenda meeting kwai sabhuku anounzenyi zviya pasabhuku kwai mbuzi muri kuizvai wabereki ende hakuna koinoimangaraba iwe wakanga wanyozera hako wakuzoti hauna kuyaba sabhuku chaanenge arutarisa imbuzi yake iri kuenda kuna sabhuku basi koruda komangara obva wataona kuti uri komangara kupi kwaunozobudira ngekuti iwewe uruzi uya kumusangano iwewe woramba kuya kumusangano weZANU-PF yenyika iri kutonga nyika ino kwazi inovakwa ndiwe iwewe muridzi ndiwe unovaka nyika ino saka mukaenda ingoti tida kuchinja wabereki chinja hako chinja asi tida kuona kuti machinjiro acho lwako achinja kaindini ngoti wakomana nyika inoita zvese ngekuti nyika iyi haina kuti umwe samuwana rubva hake uko zvakaita nindini baba pamba pangu kwakuyosa nhinga akuya kuti iwewe panapa ibhandini dada kugara panapa nemukadzi wako nemhuri yacho ndiani anozvibvumira izvezvi saka ipapo manje pane kufiwa kwazi pane waruziva remazuva emaelection akaitwa mangani wabereki izvo muri kuita memeeting uko pane imwe diga zvatiri kutaura tsa muchabvunza ndichakupai muchabvunza yenyu mhayo ndiri kubvunza pane mubvunzo wandabvunza pana kuti
mazuva emaelection hanzi akaitwa mangani? Muri kuziva here? Mairi kune a2023 nemusi wa2 toti July, August, September, 2 September irirani zvakabva zvatotaurwa zvese. Saka parirani iyoyo hapachisina kutaurirana ba ngekuti maramba president kunoku muri zvati aramba president kangani murumboziziwa tamuramba kubva muna 2008 na 2020 ani apa 13 kozova na 2018 takaramba president kunoku vanhu mukavhotera mamaxi akawanda kune triple C yanga ichiri MDC. Saka hanzi zvino hwendo huno dzokerera izve zvamakaita izvezvi zvekuramba president enda izve mudzokererezve. Saka kana pane rirani hapachisina kutaurirana ba motoziva kwaiyo unogona ngofuma hako wakafa ndikoti zvinake enda wafe hako right. Wasati watosvika munogara kozviuraya kodya temika wasati watokusvikira apa ndo zvakataurwa zvabereki. Isusu hatisi ushidzirai tauya kuti tikupewa mashoko ataka izvozvo handiti kwakazi meeting sabhuku akakuwa nekutaurira masero chaakafamba wamwe takatosangana nawo wari kuita izvo wari kuita iwe meeting hauna kuizwa here? Imwe ndaizwa tiri kuuya ndikati iya munhu unomumanikidza ndakangoti right isu takava tadzikawo meeting iye haana kuuya hatina kumuona aita hake zvaari kudini ari kuzwa kuda paditi rake asi mangwana ukangaone chawaona kwetozoti nhingi ndiye handidini handitengesaba chichakutengesa ipepa iri rawako akonyoresa kuti ndiri memba yeZANU PF ndinotsigira musangano wababa ED Mnangagwa ari kutonga iri ndiro riri kukumangalira iri ndiro richakubatisa unhatawa hwako nezvauri kuita kuti kuri kura musoro uchadzokera kuita musoro uri normal. Kana kazi meeting budai muende kune vamwe ndapota hangu wabereki zvandiutaurirai patakwenda apa patonyangara. Kukazi meeting munhu wese endai muende pari kuenda kuzi uyai tisangane ndapota hangu dai ari mainput so panapa pasvipa kuti kuda zvekutambi